Excellency, our President, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my great honor to be here today to witness with you the official commissioning of 17 new schools built through your government with the support of the OPEC Funding for International Development, OFID. On behalf of the Ministry of Primary and Secondary Education, I want to express our deep gratitude for this impactful leadership that you, Your Excellency, is providing through the ease of doing business and the re-engagement policy. It is through such policies that we are gathered here today to witness the fruits of your noble leadership. Education is the foundation upon which we build the future of our nation. As Nelson Mandela remarks that, open quotation marks, education is the most powerful weapon that can transform this world, unquote. These schools represent a critical investment in our children and in the long-term development of our communities. What we are witnessing today, Your Excellency, aligns well with your vision, which aims to transform Zimbabwe into an upper middle income economy by 2030. By investing in education infrastructure, the government is laying the foundation for a skilled workforce, innovation and entrepreneurship of all of which are critical for achieving sustainable economic growth and development. Your Excellency, these 17 schools are symbols of your commitment to equity in education, to ensuring every child, regardless of their background, has access to the tools and support they need to succeed. This also supports your mantra of leaving no one and no place behind. These schools are located in remote rural areas where access to education infrastructure has traditionally been limited. These new facilities will bring learning opportunities to communities that previously had insufficient schooling options. Through your leadership, Your Excellency, the nation has realized a dramatic improvement to the quality and provision of education since your inception to power. The achievements, such as the high literacy levels, were realized through stakeholder collaborative efforts. It is through your guidance, Your Excellency, that development is made possible through public-private partnerships as they play a crucial role in achieving Vision 2030 by leveraging the resources, expertise, and innovation of both the public and private sectors to drive sustainable development. Through such triple Ps such as these, the government can tap into private sector investment and efficiency in bringing about funding and implementing projects that contribute to economic growth and infrastructure development. This collaborative approach does not only accelerate the achievement of development goals outlined in Vision 2030, but also enhances transparency, effectiveness, and sustainability in the implementation of key initiatives across various sectors. Allow me, Your Excellency, to appreciate the great work that was done by OFID partners to construct 17 schools supporting the government, complementing government efforts. In the whole of government approach, allow me to appreciate the Ministry of ICT, Postal and Courier Services, and its parastatals such as Potras, Mtande and Tel1 for their support towards the school ICT infrastructure. To sustain our pole position in the region, the ministry developed a homegrown heritage-based curriculum that addresses our philosophy of Ubuntu. The ministry has also set out fundamental changes in the curriculum that require improved access and provision of quality education. Your Excellency, the heritage-based curriculum we crafted as a nation
demands the provision of infrastructure to facilitate acquisition of lifelong competencies for socio-economic transformation, hence our gathering today. Your acceptance to officiate at this ceremony, Your Excellency, is confirmation of the vision and love that we have for the children of this great nation. The young learners have this unique opportunity to interact and listen to your words of wisdom and receive guidance from a leader who has dedicated his entire life for the betterment of young people, especially through education. Your own life, Your Excellency, is an example and inspiration to all of us, and has great lessons that should steer and motivate us to continue to strive for the best that is possible. Your Excellency, the Ministry of Primary and Secondary Education appreciates your support in realizing this achievement in the construction of 17 schools that you are going to commission today. However, I have a humble submission that schools also require solarization and safe water supply in the form of bores. Hence our request that every bore for a village concept also cascade to every bore for every school. Your Excellency, as a ministry, we will forever cherish your esteemed guidance for improved service delivery and infrastructure development. You have demonstrated your commitment towards reinvigorating investment opportunities through collaboration of different stakeholders in as many projects in the country. It is under your astute leadership that Zimbabwe has over the years built a reputation for leadership in literacy rankings across Zimbabwe, Africa, and beyond. Our education system continues to produce leading minds in all spheres of commerce, industry, science, agriculture, and social services. This success is attributed to your realization that education forms the bedrock of our highly educated and dynamic Zimbabweans who are renowned the world over for their diligence and academic excellency. In conclusion, may these schools be a beacon of hope, a wellspring of possibility. To the teachers and administrators, your passion and dedication will be the true foundation upon which these schools stand. We look to you to nurture the next generation of leaders, innovators, and policymakers. To our learners, you are the true heroes. Your thirst for knowledge, your boundless energy, and your dreams for the future are what truly makes this war event all worthwhile. To all our invited guests, let us recommit ourselves to the noble cause of education. Let us work together to ensure that no child is left behind, knowing that opportunity knows no bounds, and that the light of learning shines brightly in every corner of our nation. These 17 schools are evidence of what we can achieve when we come together in service of our children. I thank you. Tatenda Twalumba. Zikom kwambili siyabonga. Tinotenda. Learners, teachers, parents, and guardians, members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. I am honored and privileged to be part of this prestigious event marking the official commissioning of 17 schools constructed by government in partnership with OPEC and their funding arm of it for internal development. My task is to introduce our guest of honor, the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency, Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. This momentous occasion
comes at a time when the Second Republic continues to achieve milestones in infrastructural development. Education is one of the key pillars in the attainment of broad-based empowerment of our people. It is gratifying that our guest of honor has accelerated the engagement and re-engagement agenda with international cooperating partners to assist in infrastructural development projects. These include the 17 schools whose commissioning we are witnessing today. Under the administration of His Excellency, the President, the government has prioritized the provision of education to the citizenry of this nation through several policy pronouncements. In an ongoing effort to leave no one and no place behind, the President has championed the review of the education system by introducing the heritage-based curriculum. The curriculum emphasizes equipping pupils with requisite skills, knowledge, values, attitudes, and attributes as the future human capital resource of Zimbabwe. Distinguished guests, as you are all aware, government under the direction of His Excellency the President facilitated public partnerships to play a crucial role in the construction, rehabilitation, and the expansion of schools. This will no doubt go a long way in addressing the infrastructure deficit, particularly in public schools. Our guest of honor is an astute leader whose policy initiatives have transformed our education system. Today's event is testimony to the continued improvement in the education sector and a major catalyst for the attainment of an empowered and prosperous upper middle income society by 2030. At this juncture, ladies and gentlemen, allow me to invite the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, to address us and the nation at large. Your Excellency, sir. Who knows it? Who knows it? Who knows it? Who knows it? Viva ZANU-PF! Hamdeni kubatana, hamdeni kubatana, hamdeni ZANU-PF, hamdeni ZANU-PF, hamdeni kubatana, hamdeni kubatana. Viva ZANU-PF! Viva ZANU-PF! Pasne mandu, pasne mandu, amberine ZANU-PF, amberine ZANU-PF, amberine kubatana, amberine kubatana, amberine gwaro msangano, pasne mandu. Thank you very much. Director of Ceremonies, Vawiri
vari kuzvinzwa. The First Lady, Mai Auxilla Mnangagwa in absentia. The Vice President, Honorable General Retired Dr. Sejidien Chiwenga. Tinao pano. Moda kuwabona? Andidi. Ndi badare. Okay. Zanzi na chairman nema show East Achas ndipa $100. Yes. All right. Vachiwenga wendi kuradze kuvanhu. Avo. Mavavona. Ndo General Chiwenga. Vice President veZimbabwe. Mazvinzwa? Okay, ita slogan. ZANU-PF na President Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa nekubatana negwara remusangano pasi nemhandu. Thank you very much. Vice President Keno retired KCD Mohadi atinavo pano. National Chairman vedu vomusangano weZANU-PF, vari Minister of Defense, Comrade Opa Chamuzvipange Mchingurikashira atinavo pano. Tina President veSenate. Andimoziva kuti kune Senate kunoti Parliament ndio ine sisi ndio vaduku. Cause Parliament kunoti National Assembly or Lower House ndio yedu isu. Kozoti Senate yavakuru. Manje kuvakuru ikoko mkuru wacho wevakuru ari pano. Ndandisingazi kuti vakhala mudzimai. Uyai pano mamoyo. Vanonzi Senator. Zitandoriziva. Senator. Vanonzi Madam President. Asi vafanani neni president wenyika ava ndi Madam President weSenate. Mungazoti mapresident maviri munyika aiwa ava ndi president weSenate. Mai chinomona vanobva kuno zvakare. Ipai slogan. Mazvita pamusoro Your Excellency. Pamberi neZANU-PF. Pamberi na President wedu Dr. E.D. Mnangagwa. Mashonaland East oye. Pamberi nekusimudzira madzimai. Young women for ED. Rambai muchikura. Mazvita. Ongatenda. Tine members ePolitburo neCentral Committee vari pano. Asi ndingangoti tina vakuru vedu kuCouncil of Elders ndo vanengati vataure kana vate slogan. Vasekera mai tine Council of Elders iri pamusoro pedu. Asi chairman wayo ndi vasekera mai amenoti vagara kupi. Vari pano. Uyai muite slogan.
Pamberi neZANU-PF, pamberi na President Comrade Dr. E.D. Mnangagwa, pamberi nekubatana, pamberi nekubatana, pasina mhondo. Tatenda komesekeramai. Chairman wedu musangano havapo pano. Mai Muchingurika Shiri. Tine member dzepolitibhuro dziri pano dzakati wandei varemekedza. Tina chairman womusangano kuno kumash East. Munovaziva? Ndiani? Ndivagarwe. Ndaona kuti havafambi vachiita meeting. Kwangodavira mashoni soro wako vaite slogan. Vamnangagwa oye! Vanenge vachipo! 2030. Pasi nemhandu. Okay. Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Mashonaland East Province, Honorable Mzorengwe Wambosumuka, Minister of Primary and Secondary Education, Honorable Moyo, the Deputy Baro, Honorable Gata. We are ndoda kuti maministers veslogan kune vandakanga vapointa handisi kuti vanogona slogan here ndoda kuvatesta. Yes. Well done. Moyo kuyaite slogan tinzvi. Baba Mnangagwa oye! Pamberi mberi neZANU-PF. Vanenge varipo Baba Mnangagwa. 2030. Pasi nenhubu. Apasa deputy. Vanonzi Honorable Gata. Chimbakera mudenga! Chimbakera mudenga! Pamberi Comrade E.D. Mnangagwa. Pamberi nekudzidza. 2030 woye! 2030 woye! Vamnangagwa vanenge vachitonga. 2030. Pasi nemutinya sando. Uyu mazuva ake ndawedzera. Wedzerwa mazuva ayo. The honorable ministers who are present here, ndinokuremekedzai madzimambo edu. Ndokuremekedzai. Asi ma-honorable ministers ari pano zvakakodzera kuti muonekwe, simukai muya. Ministers, deputy ministers, muya ari pano. Toda kuona maminista anogara chiuya kuvanhu anozikamwa. Ndonzwa nomutsindo paanoita slogan. Yeah, ndozvobadi. Akumara kumanya. Kumanya. Kurai pamusoro vamanitasoro kwamu. Wanu chiburu. Nemurungu nomurungu. Mnoya pana one slogan. Pamberi pasi. Handiti kana pawani. Tanga 2030. Pasi nemhandu.
Vamunangagwa oye! Icho! Kubiko! 2030! Ndinonzi Honorable Dr. Jennifer Mswere, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Pameri Zanupe, Pastor Mando. Baba Mnangagwa vanenge vachipo vachitonga pasine mhandu. Torerai moyo ndobva ugokwe. Vamunangagwa oye! Vanenge vachipo! Madzimai oye! Pasi mhandu! Pamberi reZANU-PF, pamberi rokubatana, pamberi raComrade Hiti Mnangagwa, pasine mhandu. Anxious Jongwe Masuka, Minister of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Thank you, Excellency. Chigakera Mudanga! Mudanga Danga! Pamberi na ZANU-PF! Vamunangagwa oye! Chikomba West oye! 2030! Vanenge vachimotonga! Vachisimudzira vechidiki! Vachisimudzira chikomba! Pasi nezvinubu. Uyu manyaya kumufarira ndichamubvisa. Vamunangagwa oye! Vamunangagwa oye! Chikomba oye! 2030! Vanenge vachitonga! Pasine mhandu! Manja! Felix Tapiwa Mona, Chikomba East Constituency, Minister of Transport. Thank you. Pamberi na ZANU-PF! Pamberi na ZANU-PF! Pamberi na kubatana! 2030! Vanenge vachitonga! Pasine mhandu! Honorable Simelisizwe Sibanda, Deputy Minister Higher and Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Development. Attend. ZANU-PF oye! Pamberi na President Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Mashisti oye! 2030! Vanenge vachimbotonga pasine mhandu. Honorable Ija Dzamira, Minister of State, Masvingo Province. Pamberi na ZANU-PF! Pamberi na Comrade Hiti Mnangagwa! 2030! Vanenge vachingotonga! Pasine vasingadi zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Honorable Angeline Gata. Ndinobva kumutema Musikavanhu, Deputy Minister wePrimary and Secondary Education. Mwashima.
venyu vamakatipa kuti vashandire hurumende vari maminista. Pano, I would like to recognize Chief Secretary of the President and Cabinet, Dr. Shwaya, Chairman of the Public Service Commission, Dr. Ungwe Avapo, senior government officials who are here, representative of OPEC Fund for International Development, our young learners, boys and girls who are here, comrades and friends. It is my singular honor and privilege to officiate at this ceremony, which marks the commissioning of the schools funded by the Organization of Petroleum Exporting Countries and Governments. These include this Makumi Maviri Government Primary School here in Chikomba District, Mashonaland East Province, and many others across the country. It is worth noting that this event is occurring a few days after our continent commemorated Africa Day under the theme, Educate an African Fit for the 21st Century, building resilient education systems for increased access to inclusive, lifelong, quality and relevant learning in Africa. This dovetails with my government's ongoing policy aimed at consolidating our education system, encouraged by our country's rich heritage-based knowledge systems and driven by science, technology, and innovation. Those zvinovaka nyika, rudzidzo rwokuwana mavoko awane basa rokuita, science, technology, and innovation. These projects therefore dovetail with my administration's thrust to develop modernize and transform the quality of education, particularly in rural areas, towards the realization of Sustainable Development Goal 4 on equality education. Hamena kuti makwanisa kutenderera mukavona zvandaratidzwa pano, kamusina kutenderera nokuti vanenge vavona kuti makawanda. Vatenderedzaini on your behalf. Zvandavona pano hazvo zvamboonekwa. Vana vachange vachidzidza pano vanenge vachizipirwa nedzidzo, nokuti dzidziso iri pano ndepamberi, ina makombiyuta nezvimwe zvandisingazivi mazita azvo ndakadzidza kare, asi ndinongofunga kuti zvinhu zvakanaka zviri kupiwa vana vedu. Ndozvatinoda kuti vana vachienda kuchikoro vabve vafanana nevana vanenge vachidzidza kuAmerica kana kuJapan kana kuGermany kana kuRussia kana kuBritain kwesere, asi vachidzidza vari muchikomba. Ndo fundo iri pano. Chikoro chiri pano chakashongedzwa zvakakwana kuti mwana anofunda pano muso. The fraternal relations that exist between our country, Zimbabwe, and the Organization of Petroleum Exporting Countries saw the release of $22 million loan facility. Under the first phase of this
strategic facility, my government has prioritized the construction of primary and secondary schools in Mashonaland East, Manicaland, Mashonaland West, Masvingo, Mashonaland Central, Matabeleland North, Matabeleland South, and Midlands provinces. My province 8I. My province atisina kuisa pamaviri chete Harare province ne Bulawayo province. Nokuti namati province 10. Saka aya 8 ese tiri kuapa mukana kutanga kuvaka zvikoro zvakanaka kudai. The construction of Makumi Maviri Primary School through the support of the Organization of the Petroleum Exporting Countries Fund for International Development, together with 16 other model schools, except this one is the 17th, will undoubtedly contribute to our quest for quality, equitable, and inclusive education. Additionally, support under the facility will include the provision of teaching and learning materials as well as equipment, among other resources that have been availed to this program. We welcome aspects under the program that include tailor-made education programs catering for the participation of young people and provision for lifelong learning, which will help the students when they leave school. It is commendable that the infrastructure, facilities, and materials that we have seen here at Makumi Maviri School also obtain across the other primary schools constructed under this initiative. Zvatavona pano zvese izvi zviri kuna mamwe primary schools munyika muno. Tangosarudza kuti tivarure tiri pano, musafunga kuti pano ndo panaka chete. Aiwa, kumaprovinsi kwese munyika medu maprimary schools apiwa zvivakwa zvakaita sepano, nezviri mukati kushongedzwa kuri pano kwashongedzwawo zvimwe zvikoro. So, it is commendable that the infrastructure, the facilities and the materials that we have seen here at Makumi Maviri School, Primary School, also obtained across the other primary schools constructed under this initiative. Each of the primary schools will have the capacity to accommodate 600 vana vechikoro per primary school iyoyo. Yakashongedzwa sezvino zviri pano. The 6 secondary schools consist of kunama secondary schools 6 who consist of state-of-the-art administration blocks, 8 classrooms, science and computer laboratories, as well as accompanying staff accommodation, among other sanitation and hygiene facilities. Tinotaura zvino kuti tiri kubatsirwa neshamwari dzedu kuvaka zvikoro zvakanaka kudai. Vari kubatsira hurumende yenyu kuvaka zvikoro zvakanaka kudai, saka tinovatenda. As a result of these and other ongoing projects, the proportion of out-of-school children must be 0. The ZANU-PF government is committed to putting in place the requisite ecosystem to ensure that children do not walk long distances to attend school, as well as the reduction of absenteeism and the school dropouts. Hakuna mwana anofanira kugara kumba asingaende kuchikoro kana kusina chikoro munzira. Sorry, shoni yangu inenge yanyogwa nasingaizivi.
tiri kutisa hakuna mwana anofanikwa kugara kumba asingaende kuchikoro nokuti kure kana kusira chikoro munzira. Kwete, mwana nomwana ngaasungirwe kupedza chikoro kubva kwachinotanga kusvika kwachinoguma. Asi kuguma ndanzi kuchoguma here, but unosvikawo kumberi nacho. Education remains one of the central pillars of my government's endeavors to improve the quality of life of our citizens and ultimately the socio-economic transformation of our country. We are therefore scaling up investment in the education sector to ensure the country's education product is competitive and relevant to the needs of our economy and emerging global realities. Tiri kusumudzira zvikoro zvedu kumaruwa kwose kwazviri kuti vana vachabuda muzvikoro izvi vainzane nevamwe vanavo vari muzvikoro zvimwe pasi rino rose. Hatisungiri kuti vana vedu vanenge vapedza zvikoro muno kana voenda kune dzimwe nyika votarisirwa pasi, vanosungirwa kungovashasha kwese kwese kwavanoenda. In this regard, the heritage-based education curriculum now promotes the teaching of science, technology, engineering, arts and mathematics disciplines. This has shifted the paradigm in the education sector by nurturing entrepreneurs, innovators and inventors who must produce goods and services. Atidi under the Second Republic kuti mwana kana aenda kuchikoro ongozikamwa nokuti anogona kuti amemorize Shakespeare. Hapana chinobikwa nokuziva Shakespeare. Hapana service kana product inobva na Shakespeare. Mwana wechikoro achinzi afunda ngaavonekwe nezvaanoita zvinosumudzira paagere nenzvimbo yaagere, ndokuti munhu afunda. Ukavona mwana wenyu ari bricklayer achikwana kuvaka klinika, umwe ari carpenter achipfurira, wamungada ndoupi anouya achimemoriza Shakespeare navava vanovaka? Hallelujah. WaShakespeare apedza kumemoriza Shakespeare alida kudya, muvaki ari kuita basa, muvezi ari kuita basa, murimi ari kuita basa. Saka tinoda kuti chaunoita chive a product kana a service kunyika yekwako. Zvibvunze kuti chandinoita chini upenyu hwangu. Kana uri unorima unosumudza kuti ndinorima, zvandinorima ndiryi ndoga, vana vanorya, baba vanorya, vanasekuru vafambi vanofurana ipapo vanorya venzi. Saka you are productive in the chain of development of our country. Kana uchingova gere robuda ronyura uri pamushana, January to December uchingova pamushana pasinewe. Toda kuti wana chaunoita muupenyu hwako ugoyemuka kuti gore raunenge wazoinda konzi
uyu wainda aisimboita chakati nechakati muupenyu hwake, kwete kuti vanhu vashakana chokutaura pamusoro pako. So we must nurture our education system which empower our young people with requisite knowledge and skills so that we are able to feed ourselves, we are able to modernize, to industrialize our motherland, Zimbabwe. We can develop our country and match other developing countries. In this light, yesterday I attended the meetings of the African Development Fund or the African Development Bank. Taitine zuro ku Nairobi, ku ADB. ADB rinomira African Development Bank yeAfrica. Ndoko taive tainda vatungamiri vedzinyika dzese tatakasangana ikoko. Indo benki redu rokuAfrica rinobatsira nyika imwe neimwe. So we were discussing human capital development, which is critical to enable member states to develop. In the development of our countries, this Bank of Africa, to which Zimbabwe is a member, has to support us in our development agenda. Hence, heads of state of Africa, we were assembled yesterday in Nairobi. Tichitaura kuti mari yatinounganidza seAfrica inotibatsira sei, inosungura kutibatsira sei senyika dzeAfrica. So, the ongoing implementation of the heritage-based curriculum must be seen in this broader context. Further, the strengthening of programs for teacher training and capacity development, professional standards and infrastructure development must have this bigger picture in mind. I challenge those tasked with overseeing our education sector outcomes under the Center for Educational Research, Innovation and Development to work speedily to realize concrete results across the country. I also exhort the Minister of Primary and Secondary Education and other stakeholders to enhance coordinated implementation of programs that ensure an innovative culture and a science and technology ecosystem that is entrenched right at the primary and the secondary education levels. Minister wangu na deputy wake ndoza takavaita kuti vaite izvi, vafundise vana science and technology and the skills for the development of our motherland. No one but ourselves have the burden to develop, to modernize our country. So, these two ministers, the minister and the deputy, have a duty at the primary, secondary level to impact education to our children so they realize as they grow up that they have a burden to provide a service or give a product to society. The education that does not provide to the learner or give the learner a skill or a service is not profitable to the development of our motherland. So, our minister, Minister Moyo, has done primary duty to make sure that our primary and secondary education provides and gives the insight to our children that they have a responsibility to take over from us, to develop,
further than we ourselves and my brother here, Chiwenga, have done so far for Zimbabwe. We look forward to these children who are in school, in the primary, secondary, and university education, to take this country further, make it better and better. Live when they die, they must leave this country better than they found it, as we have done ourselves. We shall go satisfied that we have made roads. Munobona mgogoyo. Kana uchirya machips akadonera mugwagwa watakagadzira Second Republic. Unoanunga futi uchirya. Wakanaka zvekuti. That is development. And our rural modernization and industrialization agenda, my government will continue to facilitate the increased spread of electricity and internet connectivity in our country rural schools. The Rural Electrification Agency, Tel1 and Potras, among other service providers, are directed to prioritize spreading their footprints across all districts and provinces. They may not arrive here, but they are going to arrive. They have a burden, they have a task to make sure, doesn't matter where you are in Zimbabwe, you must have access to communication, to modern communication facilities. As agencies under my administration, you must bridge the connectivity. Up I'm addressing Vanawi, Mavetera, Aripi. Oh yeah. You walk Hanzi ndio yemo muno constituency. Munamuziva? Then mama that is there I to find that zinda. Waita like matimo mziva. Ndio wataka pabasa. Re ICT iyo taura kuti ndei ndakangokupa reva kuti ndei Vamunangagwa oye asine mhando. Your Excellency ndinotenda basa ramakatipa nderekuti tiendese ramakandipa Your Excellency ndinotenda basa ramakandipa Your Excellency nderekuti tiendese masaisai kuvanhu ndeyekuti tiite kuti kunzvimbo dzese kuzvikoro kwese kuve kune makombiyuta kunge kune iyo e-learning yamamuchataura yekuti tikwanise kuva tichiita kuti masaisai aende kuvanhu vana vadzidze zvechizvino zvino. Makatipa basa zvakare rekuti zvatinoda kukutenda Your Excellency kune kambani inonzi Starlink yamakabvumidza kuti iite kuti data ridzike vanhu vashandise mafoni tikwanise kutanga kutsvaira nemafoni edu tichiva tiwana mafoni tese toregedza zvezvimbudzi. Ndio basa ramakatipa Your Excellency. Akandifurira kuti ndiapprove zvanga achitaura izvi. Zvakanaka very good ndidakaita kazvakaipa ndiye. Comrades and friends, the education sector provides scope for investment which is estimated to more than 4 billion. I therefore invite investors to take advantage of the investment prospects that the education sector has to offer. Opportunities have arisen for public-private partnerships and joint ventures in the development of the education sector while creating long-term returns for various stakeholders.
I expect stakeholders in infrastructure development within the education sector to particularly focus on more classroom blocks, laboratories, technical and vocational workshops, ICT infrastructure, as well as power, water and sanitation facilities. In addition, the construction of sporting facilities, which house diverse sporting codes beyond the traditional football and netball, must be catered for. Patakakura isu pachikoro pangu wane bhora ravakomana netball yasikana. Iko zvino zvawanda zvinofanira kuitwa pachikoro zvofundwa nevana. Zvino handizvizivi saka ndopadarika. Imwe mofanira kuzviziva nokuti zoro racho imwe munokwanisa kuva nezoro rinodini rinoziva handiti. Asi ndoziva kutonga handiti. Very good. Over and above these aspects, there is need to take concrete steps to increase the development of teaching and learning infrastructure for early childhood development. Our young children must also have access to education material that is reflective of our unique Zimbabwean and African identity. Ndafara panapa ndaratidzwa chikoro chine vana vechidiki vane makombiyuta ndanga ndisingahwisisi vakabaya so vamwe vanare kune chimwe klasi tobva tavavona votaura nesu tiri kune chimwe klasi ndikati imwe zvakamboita kare ndandiudza vachiwenga kare mambo Lubengura King Lubengura paakanzwana Queen Victoria akadana kwanzi mambo Lubengura ariite ushamwari asi kuti husimbe tumira varume vako vatatu vazoona kuno kwandinotonga naQueen Victoria. Nokuti vangu mamissionary avona kwako tutumiravo vako vazoona kuno. Saka vaenda varume vaya vanga vari vatatu ndokunovona ikoko ndokupiwa grass ndokuvona kutara grass wozoona kumeso. Pavakadzoka vasina kunyasa kutsanangura zvakamira sei ndokupa mambo Lubengura grass ndokuti vazoka nemutakatilo munani nemutakati anonditora kusamu grass ndokubva afa murume. So hatidi vanhu pakati penyu vanozita vasingazivisa muntaraunda. We must promote education, science and technology. So I call upon content producers and the publishing houses to ensure that local languages as well as Braille are incorporated in the production of captivating reading and visual materials that connect our young learners with both the local and the global communities. They must always be bold and taught from the Zimbabwean and African narrative. This is important as a tool to entrench our national development philosophy. Our national philosophy ndeyekuti nyika igotongwa igonamatirwa ilizwe liakiwa livuswe navanikazi valo likulekele navanikazi valo chachindevele kacho ndaona kuti kuna hamuchizivi. The importance of smarter approaches, transformation of the education sector, and the realization of our national development aspirations cannot be overemphasized. As such, my government will continue to avail more resources for the construction of modern and quality primary secondary schools. This model infrastructure
implemented under the OFID facility, as we have seen here at Makumi Mavi Primary School, will be replicated across districts and provinces. Such investments will see us increasing the number of schools throughout the country, including addressing the need for schools in new urban settlements, such as South Lee Park, Caledonia, Victoria Range, and the Cowdrey Park in Bulawayo, among others. Meanwhile, I challenge local authorities, churches, and other stakeholders, including our citizens in the diaspora, to invest in the education sector through innovative financing models. Let us together make learning more accessible and an inclusive experience for our children, including those with disabilities. In the fast evolving global environment, our education sector must be responsive and always facilitate science and technology-based skills development for our learners from a very early and young age. Our country's children, no matter where they live, must be thoroughly equipped with the skills and competencies to face tomorrow and the future with greater confidence and broad abilities. Our children must be able to stand shoulder to shoulder with others from anywhere in the world. I appeal to our traditional leaders, school authorities, and communities as a whole, to continue fostering a culture of good stewardship over our national public infrastructures. Let us guard against the theft and vandalism of our schools and other public infrastructure. Tichengetedze zvivakwa zvedu kumatunhu atiri. Kuba hakubvumidzwi, kuputsa hakubvumidzwi. Tongoda kuvaka. Kana ukarota uchiputsa kana chikwangwani chinoti left, muka utengese magumbezi iwawo, utenge matsva, nokuti mweya iwoyo ndewarigioni. Tinongoda kuti ase kuvaka nokuvaka nokuchengetedza zvivakwa munyika medu. Equally, let us all continue to fight drugs and substance abuse, right from family level as well as within our schools and communities. Ndabona Baba Varazip na my John. Okay. Baba Varazip Nambuya John. Na chairman. Oh, okay. Manzwa kurayira kwavanga vachita. Mabata zvavadzidzisa. Mabata vanenge vachita sokutamba asi vachitokufundisai vachidzidzisai. Tinovada dzidziso yavanoita mukuseka muyamu tichifara asi vanenge vachitorayira vachitopa dzidziso kumhuri. So tinoti pasi neguka, handisi kuti guka hangu chii, asi pasinayo inokonzwa vanhu vachingoti pasinayo nandizivi but pasinayo. Oya, konzi pasina mutoriro zvakare, pasine dombo, chizo dombo, matombo ayanyika. Oh, okay. Quite bad drug.
ndafunga kuti moti pasina matombo akati zvaita sei pasina dombo ndimunoriziva umwe ataura pasina dombo vanonoriziva iwe wagona buda pacheni pasina dombo pasina mutoriro pasina guka ndimunozviziva pasinazvo. Once again, I want to assure the nation that no one will die of food insecurity. Government has made the required arrangements to guarantee that we have enough grain to feed all our people. Hakuna kunaya matunhu mazhinji muno munyika yedu hatina kukohwa, asi tokuvimbisai kuno ndakamirirwa nagavhana wangu gavhana Mai Yokera Dzerengu, ndo gavhana wokuno. Vanoziva kuti nzvimbo yakati nenzvimbo yakati yaita nzara. Kana vaziva vanoziva zvokuita kuti nzvimbo iyoyo kuinde chikafu. Saka hatidi kunzwa kuti kune mhuri yafa nenzara. Ndikangonzwa izvozvo bara musoro mani. Vazvinzwa pano. In conclusion, kupedzisira, I want to congratulate the Ministry of Primary and Secondary Education, Minister and Deputy Minister vavo. Ndinovakorokotedza nebasa ravari kuita kufundisa science muzvikoro kuprimary schools. Zvatisina kuona isu panguva yatakafunda kare. Asi ndaratidzwa umu kuti vana vechidiki vanoziva zvemakombiyuta, vanongobaya-baya. Zvinoita kuti vana vedu vangoinzara nevana chero kwamada kuti mufunge, kwamunofunga kuti ikoko ndekwemberi, isu tiri mberi. In conclusion, handidi kutenda chete the Minister and Deputy Minister of Education. Vanongobudirira nokuti imwi munovabatsira kuti vabudirire. Imwi munoshanda navo muchivarespekta, ivo vachikurespektai. Saka tinotenda mose kumatunhu amuri muchiyanana, muchifambidzana naminista wangu nadeputy wake achiuya kwamuri kuti hurumende inoda zvakati, hurumende inoda zvakati, imwe muchiteerera muchiitavo. Nokuti kama musingateereri maingotora tsvimbo morova musoro hadzoki, anoenda zvachose. Saka hakuna kwamboti asairirwa mbwa. Zvobvira kuti nemwivo moda kuziva kuti hurumende inoda chii pamusoro pevana kuenda kuzvikoro, kuvakwa kwezvikoro, zvinofundiswa muzvikoro zvinyi. Saka ndinofara nokushanda pamwe chete takadaro. Makorokoto kwamuri. Kupendera mashoko angu, ndafara hama dzangu. Ndafara nokuona kuwanda kwamakaita. Imuwo kuno kuchikomba. Magonesesa. Matifadza isu vatungamiriri venyu. Tichiona kuya kwamaita taziva kuti munofarira hurumende yenyu. Tatenda, ndiri kunzwawo kuwaya kuti afara kuya kwamaita. Aiwa, isi tisitafara kuya kwamaita. Kwaisi kuno tiri uchi nemwiwo ikoko muri uchi. Uchi no uchi. Isi torya uchi hwenyu mjira wedu. Mawoni, haleluya. Saka nezuro
takange taenda kuNairobi kukinya Afrika yose takange takasangana ikoko tichikurukura takabatana seAfrica kusumudzira Afrika yedu tichiudzana kuti tinosungura kutsigirana sei kune zvatinenge tichiita. Kune homwe Africa Development Bank ndiyo yanga yakatiunganidza ikoko, ndiyo bhengi reAfrica yose nesuwo tiri memba yebhengi iroro Africa Development Bank saka vaitiradza zvavanenge vachiita mari dzavanadzo sebhengi nyika nenyika kuti yakabatsirwa sei nekutikurudzira kuti kana nyika ida kuwana mari kubhengi redu renyika reAfrica inofanira kufambisa sei, inokumbira sei. Saka taitofundawo ipapo kuti wane nzira dzokuti toda zvakati tinokumbira nenzira yakati. Saka Africa yose vapresident vazhinji vanga variko, vamanga vakamirirwawo nevamwe vanenge vatuma chiudziwa neAfrica Development Bank kuti bhengi reAfrica rine mari uye rinokwanisa kupa zvikwereti kunyika kuti nyika ivanduse kubudirira mberi, ingava iri dzidzo education, ingava iri infrastructure development, maroads, railway lines, maairlines, zvose zvakadaro, education sector, zvose zvaitagwa ikoko kuti seAfrica tinosungirwa kubatsirana sei kuti nyika yeAfrica isumuke. Nokuti nyika yeAfrica zvakadai takasiyana kubudirira, dzimwe nyika dziri mberi, dzimwe dziri pakati, dzimwe dziri shure. Saka Africa inenge ichida kuti tese tiwane mukana wekubatsirwa nehomwe fund iri kuAfrica Development Bank redu. Saka hazvinei kuti mabudirira muri pakati kana muri veshure, munopawo mugove wenyu nezoro renyu. Saka ndokwatakange tiri nezuro ikoko. Saka takadzoka madeko ndafara kuno, chairman wemusangano kuno comrade Garo, ndinofara kuti maunganidza vanhu ava. Ndofunga mabatsirwa avona gavana wangu muchishanda pamwe chete. Ndinotenda uwando hwamakaitawo hwatifadza isu kumusoro kwatabva. Tafara taziva kuti kuno musangano muso, muri muso weZANU-PF. Tinokutendai nokuya kwamaita, tinokutendai nhasi namangwana, tinokutendai tirambe takabatana. Hongo gore renzara, asi tinobudza mai Mzerengu kuti aiwa hakuna mhuri inofana kufa nenzara, nokuti dura rehurumende ririko. Kana mhuri ikangofa nenzara, mai Mzerengu asina kureva bara musoro mavo vaida. Asi kana vachitaura vanowana zvinovuya, mhuri dzose dzichirarama. Handiti nokuti mvura haina kunaya pasi pose. Ndida kuti handizi kuti vari kuno mavaziva here vose, da kuti vanhu vose muvaziva vari kuno. Hapana Sara. Vandisina rusiro rwavo muzika muna vanhu taura mokanganisa muzikamo kukanganisa imauyai iwe ndautoiza uya kuni kune zvimwe zvakagara sezvakamandewo uye kuno ndokudzokorwa ndokudzokorwa
ya ndoda kuti muzive vanhu vari pano handiti kana vozopfuura nekunzvimbo dzenyu moziva kuti ndevaya kana vakanganisa mofona mubate mazita avo mangofona ndikahwa kuti akukanganisai fire aine mushaka wake mazviwa uyu ndewamasaisai information publicity ndio anoreva nhema achibatsira hurumende propaganda. ZANU-PF oye! Vamunangagwa oye! 2030 icho kupiko pasi nemhandu. Dr. Jennifer Muswere, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Chief Secretary. Pamberi neZANU-PF, pamberi nokubatana, pamberi naPresident Idi Mnangagwa, pamberi nevana vechikoro nekudzidza kwakanaka, pasi nemhandu. Ndinonzi Dr. Martin Rushwaya, Chief Secretary to the President and Cabinet. Pamberi neZANU-PF na Comrade Idi Mnangagwa 2030 pasi nemhandu dzenyika ino. Ini zita rangu ndinoitwa Honorable Obvious Murambiwa Maga MP for Zaka North constituency ku parliament ndiri chairperson we parliamentary portfolio committee on primary and secondary education. Maita basi. Uyu ndiye mufundisi wedu anotinamatira kuhurumende. Zvino kuti aite slogan zvopinza dengere. Aite. Aita baba. Tamzaya. Phambili leZANU-PF, phambili lo Idi Mnangagwa, phansi lamavila. Ndinonzi Reverend Paul Bayete Damasane, Deputy Chief Secretary to the President and Cabinet. Namikineva, Deputy Secretary, muyosi kulekelayo. Angazi kumbusisa kambe kuthiwa ezulu. Nguye usitshela ukuthi sihambe ezulu angazi. Chipakara mudenga. Pamberi neZANU-PF. Nababa Mnangagwa 2030. Vanenge vachingotonga. Chikoma West oye! Pasi nemhandu. Ndinotenda. Ini zita rangu ndinonzi Tatenda Mavetera Kandira. Ndiri MP weChikomba West na Minister weICT na Chairman weYoung Women for Idi. Ndinotenda. Makompyuta kochikomba alone nemaprojekta acho ari kutasiya kuno minister va abudo antikusira ukomeza anazoita zvile zvichapiwa kuzvikoro zvokuno muchikomba 20 schools vachapiwa
makombiyuta kavo. Chikomba West nechikomba East. Makombiyutas enyauya ari pano. Kana vokupai vasati ndio vaunza ndini. Ndianaunza. Ndini angazoda kukampeni achiti ndiaunza aiwa. Ndini. Keep going.